Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasi ndiri kuchiredzi kwaitika nyaya yevarume vaviri vabatwa Nemazino eBere Nemazino eShumba nemusoro wenungu iyo inonzi nechirungu porcupine. Muri Zimbabwe varume ava vari kunzi vabatwa neCID vari pamashops vachida kutengesa zvinhu izvi. Munhu wanga achida kutengesera haasi kuzikanwa kunzi ndiani, asi pari kususpectwa kunzi yanga iri n'anga yavanga achida kutengesera zvinhu izvi. Zviri kunzi varume ava vanga vakabereka masechel, saka pavasvika vachibatwa nepolice, after police yasecha masechel avo, pari kunzi musoro wenungu wawanikwa wanga uchirema 2 kgs, then mazino eShumba anga ari 2, then mazino eBere anga ari 4. Saka kutaura kwatiri kuita kuno varume ava vatori mumaoko emapurisa. Saka muri Zimbabwe tinongoyambirana tichiti kana titsvaga mari ngatitsvagei nenzira yakanaka, nekuti matauro anga achiti mapurisa anga achiti mitongo yevarume ava inokwanisa kutopfuura 10 years vari mujeri. Muri Zimbabwe tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section, kuti musoro wenungu uyu nemazino eBere neeShumba aya zvanga zvida kushandiswei. Kune vanoziva chimbotudzira mucomment section kuti zvinhu izvi zvinoshandiswa chii.